vanhu vazviramba, vanhu vazvijamuka vakati musada kutivhara muchida kuti tidzikise nharo dzedu kana kuti musita kwatoda kuita pa the upcoming SADC summit after mutungamiri wenyika ataura mashoko ekuti haazokuda kuextenda his term. Sanamenda mashoko anobuda nyogwa pana pampindula ndoti bva wasubscribe like kuti on the bell icon. TV na the Pindula News vanoposta nhau dzavanyora vachiti President Emmerson Mnangagwa has affirmed that he will retire when his second term in office concludes in 2028. Despite calls from some ZANU-PF provinces from him to remain in power until at least 2030. Addressing the ZANU-PF National Assembly of the Youth League in Harare on Wednesday, Mnangagwa stated that he is committed to upholding the national constitution and respecting its term limits. Panapa now iyi yachizokura moto ndoda kuti vanhu vanoziva kuti pane imwe rally yavakaita last month patikaona maministers achimanikidzwa kuita the 2030 mantra vachinzi aiwa itai slogan ningi ibva chiuya mumwe uite slogan. Vanhu vari kuti hatina kuzvikanganwa zvinhu zvakaitika izvozvo nekuda kwokuti maybe muda kuti distractor kuti tirege kuva nefocus yekupetitiona during this upcoming SADC summit muchiti aiwa muda kuextenda, but kana ichinge yazogopera madzokera ku the voice yevanhu vari kuti aiwa tikuda kuti mutungamiri wenyika aramba achitonga beyond 2028. Tudzei mafungiro enyu moti kudii pamusoro aiwa pechitiko ichi. Pinai ngoma section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.